kusvika mukumusasa ndopataverenga pana Joshua akutungamirira vana vaIsraeri. Tikaverenga chitsauko 1 chacho chaJoshua, Joshua paakutanga kuti Joshua ikuva kutanga kutungamira vana vaIsraeri anonzi simba utsunge moyo. Chavaiziva ndechekuti vanhu vaukutungamira itrump iproblem. Kuna problem dzevanhu kutomotasa nemotonati iproblem. Saka simba utsunge moyo Joshua, simba utsunge moyo. Vanodzokoredzwa futi chitsanda kukurayira here, simba utsunge moyo. Bhuku yemurayiro isabvemaka, bhuku yemurayiro simba utsunge moyo. Because problem. Amen. My problem akazara kuita. My problem. But when I want to see what's going on with you, chapter 3 manje nazo batwana yomsia. Ituletwe. Baba ngakusolopinda. Ndoba ntseka tutumela story vanoboona kuti vakamira sei. Vasori vapinda kunanzi vakaonea pane varume veguta iri. Zvikanzi kunokauya vanhu vanofanira kufa. Amen. Chechi yaJesu. Ndoba nokuda chifeve chinoiti Rakabi tanga chakutaura naye musimani. Rakabi ndoba anotora varume vaya opinda navo pamati ovabidza musiriri. Varume veguta pavanotsvaga vanoshaya varume kuti vaenda nekupi. But wega vanga vainawo kuti chifeve ichi chaona makastoma chete. Ichi chifeve ichi chavasina kuziva ndechekuti chifeve chaona ruponeso. Ivo vanoti chaona makastoma. Chifeve chasangana neruponeso. Chifeve chinakandina kugomaona. Madika urere suwo rekungomodzika nevanhu vanokunosangana navo. Chifeve chikutonyadzai mandiri kuona umambo. Praise in advance.
Wake up,
advance. Tikavereka kuna 2 Chronicles chapter 20. Lotaura nezvamambo Jehoshaphat. Anendeti Jesu. Mambo Jehoshaphat akutungamira Judha. Hallelujah.